Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages ekuri sei kose kwamungava muri kumabasa here kana kuti muri kumba zvenyu. You can tell me in the comment section. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ineniwo ndiri murume uye zvekare pano paFacebook basa rangu nderekuti ndinenge ndichingovhima vakadzi and the women they are very plenty. Kudhara ndaiwanzokutemba nemaSouth African but iko zvino aiwa hanzvadzi dzedu dzekuZimbabwe dzinobwera hombe madiro avanoita mari. Ndinoziva kuti aiwa ndicharamba ndichingoita mari kusvika ndanzwa kuti ndava bo nekudya mari, nekuti ndinge ndichiwana mari ndinofanira kuti ndinge ndichirara nevanhukadzi. Kana ndikarara nemunhukadzi ndinowana 10,000 rands, iyo yandinowana mangwana acho makuseni inenge iri pazasi pembedha. Saka ndinokasika kumuka mukadzi wandinenge ndaita hookup naye asati amuka. Kana ndamuka ndinongobvisawo mari, dzimwe nguva ndinokwanisa kubvisa 1,000 kana kuti 2,000. Saka vakadzi vazhinji especially vedu vekwasadza ava kana ukamupa 2,000 maiwe kani unenge wamugonera because imari yakawanda iyoyo, because anotongozvidza kuti munhu wandangouya kuzoshanyira pamba pake for a sleep over kwava kutondipa 2,000 rands anenge ava kutoronga kuti ange achitotumidzira kamari kako komusha. Saka anozongoramba achingokunetsa achida kuuya kumba kwako for a sleep over. Vana vekumusha vanotoda mari kutodarika maSouth African because muSouth African ukangomupa 100 rand anenge atova bo, but vekumusha vanodawo mari yakawanda. Ndokusaka vachizogumisidzira vawira mumaoko akaipa evanhu vakaita sesu. Saka ndo dhiri randakaitawo naSatani, not na Satan directly but ni nganga, but nganga zhinji dzinoshandira Satan especially vanoita zvekurombesa. Saka ndakatengesawo soul yangu kuna Satani and deal racho very very simple. Pamukadzi wose uyo wandinenge ndarara naye ndinenge ndichiwanawo 10,000 rands. Kana ndawana 10,000 then ndinobvisawo paka mari ikako ndobva ndamupawo something. Saka 10,000 rands iyi inoenderanawo nekuti iyo mari ichiri kutenga here kana kuti haichatengi. Like apo pandakaromba mukoma, ndakaromba pandakauyawo muno muSouth Africa. Pandakauya muno muSouth Africa upenyu hwainge hwakaoma. Ndakabva ndachizotanga kushanda pane chimwe chikawashi muno muKempton Park kuno kuJoburg, ndiko kwandinogara kubva zvandakauya muno muJoni, kunyange ndichipota ndichidzokera hangu kumusha. Saka pakakawashi ipapo pandainge ndichishanda paipota pachiuya vanhu vakasiyana siyana. Paiva nevamwe avo vaingonzi doctor ndainge ndisingatozivi kuti doctor ivavo vainge vachirombesa muno muSouth Africa. Kana uri ng'anga unenge uchitonzi uri doctor and vazhinji havatozvizivi kuti ng'anga dzemuno hadzingonzi ng'anga sezvatinoita kuZimbabwe vanotonzi madoctors. Saka ndaingonzwa zvingonzi avo ndi doctor avo ndi doctor. Saka pandakazoziva kuti vainge vari ng'anga ndakashamisika, ndikati munhu we anonzi ing'anga anofamba nemotikari dzinodhura kudai. Saka ndainge ndava kuda kuzviswededza pedo navo. Ndakabva ndachizovabvunza kana vainge vachikwanisa kuzopota vachindipawo mapeace job, vakabvuma. Ndikabva ndachizotanga kuita mapeace job kumba kwavo and vainge vaine mari, vainge vaine vakadzi vatatu. Saka ndaipota ndichiti this weekend kana ndikaenda kumba kwemukadzi mukuru, kumba kwemukadzi wenumber 2 ndozopedzisa nekumba kwemukadzi wacho mudiki ndozoenda kune imwe imba yavo uko kwavainge vachiitira matare. One day ndakati ndiriko ndikabva ndachizoona nyoka ichirutsa mari. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Ndakazovaudza apo pavainge vauya kuzonditora kuti vange vachizonondidzosera kwandainge ndichigara kuKempton Park. Ndikavaudza kuti ndainge ndaona zvinhu zvainge zvandishamisa, ndainge ndaona nyoka ichirutsa mari. Vakaseka zvavo vakati ndokumwe kunobva nemari yangu ikoko kana kuri kunzi macustomers anenge ari mashoma. Vakati asi vainge vasingafarire kuita mhiko idzodzo nekuti
dzinoda ropa uye zvekare zvinopedza hama. Saka ndakavaudza kuti neniwo ndainge ndichida nyoka yakaita saizvozvo. Vakanditi unozviziva here kuti isatanism yauri kuda kujoina iyi? Ndikati handinei nazvo. Vakanditi ndichatanga ndambokupa mukana wekuti unge uchifunga nezvazvo nekuti unenge watojoina satanism. Ndikabva ndati it is okay, kunyange ikanzi isatanism ndiri kutoida satanism yacho iyoyo. Saka vakabva vachizonditi kana ndafunga nezvazvo ndisingamhanye ndinge ndichizovaudza. Vakati vainge vachida kundipa 4 weeks dzekuti ndinge ndichifunga. Saka pavakazondipa mari yangu yepay ndopandakabva ndachizovarangaridza nyaya yacho. Vainge vatokanganwa nezvayo, vakanditi uzouya mangwana, wainge uri musi weSunday. Ndikabva ndachizoenda kumba kuya uko kwavainge vachiita zvematare. Ndasvikako vainge vakatondimirira nemudzimai wavo mudiki, ndokubva tachizopinda mumatare. Vakati ivo vainge vachida kuti vange vachizondirombesa. Kuromba kwandainge ndichazoita vainge vasingandipi iri nyoka. Vakati vainge vachandipa kamwe kamushonga aka vakati kwandiri apo kana kuri kunzi ndinenge ndine mukadzi wandinenge ndiinaye ndinozora muviri wangu nemafuta iwawo. Ndobva ndatora kamushonga ikako kakangoita kunge kamudzi, kuita kunge kadombo but kanorema. Saka ndine mafuta awo avakandipa. Mafuta iwawo haapere mukoma nekuti pandinozora ndinongonyika chigunwe changu ndobva ndatongotanga kutongozvizora muviri wangu wose. Izvi ndinozviita kana ndiine munhu wandinenge ndiinaye anenge auya kusleep over, then ndinozoti ndapedza kuzora ndobva ndachizokaisa pazasi pemubhedha ndobva ndatanga kurara nemukadzi wandinenge ndichirara naye. Then kana tapedza kurara tose paya handifanire kuti ndige ndichizvipukuta, ndini ndinofanira kuti ndige ndichimupukuta. Ndine kamwe kamucheka ako kandiinako ndinozongoita sekunge ndangokakanda pasi ndomuka ndoita sekunge ndiri kuenda kubathroom kunorasa mvura kana kuzvibetsera. Pandinodzoka ndinodzoka ndichikakikira pasi pemubhedha because kuti ndige ndichikwanisa kuwana mari kanofanira kunge kari pasi pemubhedha zvekare nemafuta anofanira kunge ari pasi pemubhedha. Saka kana ndaita izvozvo tinobva tarara zvedu. Kana tarara paya then pane zvinhu zvinouya zvinobva zvachizosiya mari. Mangwana acho makuseni ndipo pandinobva ndachizoona kuti pasi pemubhedha panenge paine mari, then ndinobva ndachizoitora. Pamari iyoyo ndakatemererwa zvirango zvekuti ndipo panofanira kuti pange pachizobva mari iyo yandichazopa musikana uyo wandinenge ndarara naye usiku hwose. Saka handina kungotanga nekungopiwa ma10,000 like ipapo pandakaromba 10,000 yenge yakawanda kwazvo. Mari yandaitowanawo iri pasi pemubhedha ndaikwanisa kuwana paine 5 kana kuti 4,000 kana kuti 3,000, then ndobva ndachizobvisawo kamari kashomanana ndobva ndapa munhu wandinenge ndiinaye because kudhara kupa munhu 200 yainge itori mari yakawanda. Saka dzimwe mhiko zvekare idzo dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera imhiko dzekuti handifanire kuti ndinge ndichigeza apa ndinorara nevakadzi vakawanda. Sepandakabva mukutenga motikari yangu, motikari iyi ndakaitenga ne230 something thousand. Ndakatoenda kuibikers ndikanoitenga cash. Saka zvakatonditorera mazuva akawanda kuti ndinge ndichiunganidza mari iyoyo because yangu mari inouya pashoma nepashoma. Saka vakadzi vose ava vandinorara navo ndinongozvipukuta chete ende ndinotozvinzwawo ndega kutoti yakunowa ndinonowa ende ndinozotomirira kana mvura yonaya zviya ndinobuda panze. Ndinenge ndisina zvandinenge ndakapfeka. Kana ndabuda panze mvura ichinaya neniwo ndinenge ndichitogeza ende handifaniri kuti ndinge ndichigeza nesipo. Kana mvurawo yava kusanaya ndinozongomirira zvekare kuzonaya kwayo. Saka pagore tinofanira kuti ndinge ndichigeza katatu. Uye zvekare dzimwe mhiko ndedzekuti handifaniri kuti ndinge ndichipfeka zvipfeko zvemukati kubva muna 2009 kusvika iro rino gore. Handichazivi kunonzi kupfeka chipfeko chemukati, kungopfeka riri trousers chete. Ndidzo mhiko dzangu idzo dzandinadzo. Aiwa vakadzi vanondiona kuti upfumi hwangu handisi mupfumi zviya zvekuti
zvinotovhundutsa munhu. Vazhinji vanotofara, munhu anenge achitoti ndatozviwanirawo murume wangu, vanenge vava kutoda zvezvimarriage zvemujoni zvenhema, but inini ndinenge nditori pamission, handina nguva yakaparadzana semagadziko. Kana tatongorava tose zvatovharana, kana ndakupa mari yako ndatokupa, inini ndinenge ndava kutoda kutoti ndinge ndichitowana umwe munhu uyo wandinenge ndichizokwanisa kuzorara naye, tinenge tichitongoenda takaenda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi handina nguva yakaparadzana sei. Yo, zvakangooma hazvo veduwe, asi ndo urombwa hwavo, vanogeza katatu pagore ya mahwani. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti, hanzi makadi yenyu mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta apa please munge makavigawo chitupa. Inini ndiri murume, ndine makore 43 years ekuberekwa, ndiri truck driver, ndinoshandira imwe kambani yekuJoburg kuBenoni inoita cross border kubva kuSouth Africa ndichienda kuZimbabwe. Mukoma ndauyawo nenyaya yangu inotyisa yandakasangana nayo pagomo rinonzi Louis Trichardt, apo pakabva kuita accident yebhazi yakauraya vanhu vakawanda, vamwe vekumusha mwedzi yadarika. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, nguva dzainge dzafamba, dzainge dzava kuma 9 PM dzeusiku, apa ndaifanira kunge ndichirara ndava pabhodha. Saka ndainge ndiine mumwe bhururu wangu wandinoshandidzana naye, iye ainge aine truck rake, inini ndainge ndiine rangu. Saka tainge taita whole day rose tichifamba kubva kuPretoria. Mumwe wangu pese pataimbomira ainditi hongu varungu vari kuda kuti tirare tiri kubhodha, but inini moyo wangu hausi kuda kuti ndidzike gomo nhasi, asi kana ndichizodzika hangu mangwana zvitori nani. Saka takabva tichinetsana, iye ainge asingafambi. Saka tasvika paLouis Trichardt, mumwe wangu akabva ati inini handichapfuurira mberi, ndava kuvata muzvimatruck stop zviri pano, ndozomuka ndofamba hangu makuseni. Saka inini ndakabva ndazvipira kuti zviri nani kuti ndidzike gomo usiku, asi imwe pfungwa yaiti zorora unozoenda mangwana makuseni kana kuchinge kwachena. Asi nekuda kwepressure yandainge ndiinayo yekuda kupfuura ndichiona imwe mhuri yangu inogara kuMessina, ndakazvimanikidza kuti ndinge ndichifamba usiku ihwohwo ndichisiya mumwe wangu. Saka ndakafamba ndava mugomo just after pakaitika accident yebhazi rakauraya vanhu mwedzi yadarika. Truck rangu rakatanga kupera mweya rega, zvekuti rainge rava kutoda kutoramba kumira. Ndakazokwanisa kumira nekuti mweya hauna kuzopera wose, hawo wainge wasara mushoma. Saka ndakakwanisa kunge ndichizomira. Saka semunhu ainge akamira pakashata, ndakaburuka ndichida kuisa matriangle kuitira kuti mota dzichazouya dzigare dzaziva kuti pane mota yafira mugomo, nekuti pandainge ndakamira painge pakaipa. Saka ndakaburuka mumota ndikatanga kufamba netsoka ndichienda kumashure kwetrack, asi ndichinyatsokunzwa kuti hana yangu iri kurova, pane something wrong chiripo. Bvudzi rangu rakatanga kuti nyau kumira. Semunhu rume ndakangozvisimbisa ndichiti chauya chinoona inini, nekuti pandainge ndakamira painge pasingaite kuti ndirege kuisa triangle, nekuti ndaizokonzeresa imwe accident yaigona kuzouraya vanhu. Saka pandaifamba ndainge ndichiteerera painge pachirasa mweya. Saka ndakatanga kuteerera kubva horse ndichienda trailer, asi hapana pandakanzwa pairasa mweya. Zvose zvairatidza kuti zvainge zviri right. Ndakadzokera mumotikari ndikazama kuti pamwe ingazadza mweya, asi yakatadza. Ndakabva ndaenda kunoisa hangu matriangle kuratidza kuti ndainge ndaita breakdown. Ndabva kubva unoisa matriangle ndainge ndarohwa nestress pamwe nekutya. Ndakabva ndabatidza mudzanga wefodya yangu ndichida kuzama kudzikamisa hana yangu, ndichida kudzinga kutya kwainge kwava kundibata. Ndapedza kubatanidza mudzanga wangu wefodya ndikatanga kufamba ndichidzokera kutrack. Ndava kuda kusvika patrailer kutrack,
ndakabva ndasangana nemumwe murume ainge akapfeka zvewhite. Handina kuona kuti munhu uyu ainge abva nekupi. Hana yangu yakatanga kurova nekutya. Chakatanga kuuya mupfungwa dzangu ndechekuti ndazosangana nembavha manje muno mugomo. Chandainge ndotyira yaiva mari yandainge ndiinayo plus load yevaridzi. Saka murume uyu akabva auya akandinanga akati, makadii vakuru, achitaura Shona. Hana yangu yakamboita sekunge yadzikama pandakanzwa munhu uyu achitaura Shona. Murume uyu akabva ati, vakuru maita basa, ndanga ndarohwa nechikara chefodya. Ndiri kukumbirawo fodya yamuri kuputa nechikara chandikuvadza. Ndatova nenguva ndisati ndaputa fodya. Ndakaburitsa bhokisi rangu refodya asi maoko angu ainge ava kudedera. Pfungwa dzangu ndaingoti imbavha chete. Ndakaburitsa cigarette light ndikabatanidza fodya ndikamutambidza. Murume uyu akatanga kukweva asi ainge asingaburitse hutsi hwefodya nepamuromo kana nemhino hwake hwaibuda hutsi, hwaibuda nepose pose plus hwaibuda hwakawanda. Akarova anenge 4 mapulls. Cigarette rainge ratopera. Apedza kuputa fodya yake ndipo paakazobvunza kuti chii chaitika nemotikari yako nhaye mudhara. Ndipo pandakatanga kumutsanangurira zvandainge ndasangana nazvo zvese. Murume uya ndipo paakabva anditi, baba, matoita laki, asi munonamata here? Kana musinganamate ndoda kuti mutange nhasi kunamata nekuti Mwari anokudai zvisingaite. Ndipo pandakabva ndaita confidence dzekutaura asi mupfungwa dzangu ndainge ndisisipo panzvimbo nekuti vision yandainge ndichiona pamunhu uyu yainge isiri yemunhu. Ndipo pandakabvunza kuti muri kuti ndaita laki nei nhaye mukuru, zvikanzi mainge muchifanira kufa nekuti inini kundiona kudai handisi munhu asi ndiri mufi. Ndakafira pano netsaona yebhazi yakabva kuitika mwedzi wapfuura. Saka mweya wangu wakabatwa nemasatanist akakonzeresa accident yebhazi. Saka kuti mweya wangu unge uchizorora ndinofanira kuunza imwe soul. Ndiyo secret yemasatanist. Kana vachinge vava kuda kuuraya munhu vanoshandisa mweya wevanhu vakafira panzvimbo iyoyo. Ndokusaka uchiona pane nzvimbo dzinonzi mablack spot. Haisi nyaya yekuti rodhi yatadza kugadzirwa asi inyaya iripo inenge iri yekuti nzvimbo idzodzo dzinenge dzakatoiswa mhiko nemasatanist. Murume uyu akatanga kundiudza zvakawanda. Ndakazotandara nechipoko chemurume uyu kubva kuma 11 kusvika kuma 1 am. Pakazouya motikari yepolisi ndipo paakanyangarika murume uyu. Handina kuzomuona kuti afamba sei. Polisi yakatosvika ndiri panze petrack vakandibvunza kuti hautye kumira wega usiku wakadai panzvimbo yakaipa kudai here? Ndakazorara pakauya polisi yakarara yakachengeta. Mangwana acho makuseni ndakamutsa mota ndichida kuitira kuti mabhatiri angu asapera moto. Asi chishamiso chakaitika ndakatoona motikari yava kutotanga kutozadza mweya. Ndakazongonyepera kubata pasi pemota kuitira kuti mapurisa avo ainge arara akandichengeta nekuti ndainge ndava kutya kuti ndinogona kuzonzi ndainge ndichida kuita something neload yevaridzi. Asi chipoko chisati chaenda chakasiya chandiudza mashoko ekuti mundara kana uchinge wazogara Mwari wako ariko, kana uchinge wava kufamba usafamba usina kunamata, usafamba uchiita bonde nevanhukadzi mumotikari mako nekuti murodhi umu makatoipa. Izvezvi masatanist ari kutoda ropa rakawanda this year. Akandiudza zvakawanda zvakavanzika. Hanzi zvimwe zvichaitika murodhi yaN1 this year. Saka ndokusaka ndauya nenyaya yangu mukoma. Handisi kuda kuchikidzira vanhu asi ndiri kuda kupawo vamwe vangu zvizvarwa zveZimbabwe kuti kana muchinge mafunga rwendo rwekuuya kumusha musati masimuka nemhuri, tangai makumbira kuna Mwari. Handina kuti rufu haruko asi masatanisti ari kuuraya vanhu murodhi. Inini upenyu hwangu handina chandiri kusangana nacho zvaizvezvi kubva zvandasangana nemurume uyu, asi ndakabva ndatosiya zvose zvandainge ndichiita zvekufamba ndichikecha, kufamba nevanhukadzi. Handisati hangu ndava nechechi yandava kuenda asi ndava kunamata nekuti ndinoti kana ndikafunga zvakaitika mugomo ndakapotsa ndafa mukoma wangu.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma yainge yakatorasika. Vakazongoita copy and paste vakauya vakatipa message yavo. Thank you very much kufacebook vainge vakatotumidzira message yavo kuwhatsapp ikatorasika, but now at least vakandisendera havo kufacebook. Thank you, ndinoda kutenda. Strange things they do happen in this world. Hanzi vakasangana nemurume uyo wavakarara vachitaura naye. Murume uyo hanzi chainge chitori chipoko. Hanzi mota yavo yakangopera mweya, yatanga kupera mweya, ndobva vamisa motikari vakati ndava kuisa matriangle kuitira kuti dzimwe motikari dzisazobondera mutraki rangu kunodai. Vakasangana nemunhu akavaudza kuti ainge aine chikara chefodya. Yo zvakangooma ngazvo veduwe. ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Kana kuri kunziwo unenge wakakonzeresawo accident mumigwagwa umu, you can come to my inbox and you share with us your own side of the story. Zvakangooma hazvo veduwe. ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndichaisa imwe episode kuZim Confessions Backup. Please make sure kuti you also go to that channel munge muchizokwanisa kuzonzwawo zvimwe zvirongwa izvo zvandichazoposta ikoko kuchannel yedu yeZim Confessions Backup.